Ndichatedzera mushini. Ndamira kulete dare ramabundasi. Ndamira pamberi pedare ramabundasi. Sezvo zvanditaura ndezvechokwadi. Ndizvo zvichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiro wangu. Mwari ari mubatsiro wangu. Ndikusemisa munhu. Pasoro ini ndinoitwa Charles Sarwaka. Nyaya yangu haisiri yekutanga akamboiripota kuti ini tikazina mambo onai chiremba tikazokwanisa kubhuka kusanjira ndikamuzomuona takazomuonera kwahambira kwakune doro rakanga ruchidikwa ikoko pakauya mupurisa wakabva kuno akanga achimirawo nyaya iyoyo. Nyaya iyo chinge tatina mudare chiremba wakatipinza tese semhuri tatakatowanda sanganisa neni nemudzimai wangu nemwana wangu ari kubudiwa nawo vanga vakawana mhosva dzavo. Chiremba chinge tangogara pasi chiremba akabva angotanga kungonongedza kuti mimi 1 2 3 muri kunetserei mwana uyu kunemudza mwana wangu vanoda kupukana zvakawanda. Chiremba akati zvakare akasi chekutanga inini kukuonai futi kai makambouya futi ndikakuvhenekerai ndikakutaura kuti ndichida kuona imba kwenyu muzodishezva muzobhuke nzouye imba kwenyu saka izvozvi mauya futi muri kunetserei vana muri kunetserei mhuri. Ndakabva kurwadzirwa mushure mazvo chiremba wakati ndipe madays ekuti ndizoye kumba kwenyu ndikazite nhau hai pakambowa kakunetsanetsa but mupurisa akanga abva kuno akazokwanisa kutaura nemhuri since vanhu vetakanga tiinawo wakanga vane mhosva wakanga vachiramba kupa madays because madays akanga achitora apa angasotobuda kuti chiremba we madays akati mupurisa akanga ari pabva ati ndichikupai madays musi wa 25 August 18 August to 25 August mange maalready makunditaura kuti zvinhu zvakamira sei kana kuti mari yapo yamari kuti mukadzi nawa ingozi iri kunetsa mwana saka 25 August wakapfuura svika izvozvizvi pamazuva mashure apo mukadzi wangu kutanga panyaya iyi chimboitsanangura hangu ndiaibudiwa pachimbobudiwa futi mwana wangu mukadzi wanga wasvika pakuzosungiswa kuendeswa kukoti kwaDC achinzi wapiswa mumba yangu asi masanangurwa wakaiswa nyaya kunoku handi mabudi yakaiswa kwaDC zvakaita kuti mukadzi wangu azosvike panguva yekupinzwa pakashata tikabhadhara mari dzaidiwa nemunhu wakapiswa umba anoitwa Bernard Sarwaka tikaita zvinodiwa nedare tikapedza. Saka ndaona kuti nyaya yangu iuye kunoku bhosi ndakapiswa mberi nekumashure hapana kwensikutsa asi zvinoda munhu wakapiswa umba mushure mukadzi akabudiwa ndakabhadhara. Saka nhauwa yangu ndo yandinayo nhasi mwana wangu ari kurwara nhasi matambudziko pamba pangu haasi kupera ndiri kuramba ndiri kungochema nguva nenguva saka ndati ndidzokere kunoku sinzi nyaya yanga ngeiwe kudaro ndapedza. Maida yakudaro saka iyo ishu yako ndeuti ndekuti vanhu makapromisana mukufamba hazvina kuita handikati kura bhosi madhezi acho akataura wacho ofuiti ndikati pakapiwa muyevi chiremba paakati ndipe madheti wanoda kukwanisa kupa madheti wakanga chiramba saka mupurisa akatumwa namambo ndiye akazokwanisa kuti ndakupai madheti akati ngatibvumira madheti ayabva tapape madheti ayabva apiwa saka madheti ayapfuura akazi 18 August to 25 August wakapiwa madheti wandowanani iwe nababa wavo vakagara pa baba mkuru Mpika pamberi pano mutasa ichiwane kukumbira kuti mufana nditaure chokwadi zvochakaita ndingati dare rineizi inini kupinda nechipiri zita Ferezai Jairos dare rineri kupinda nechipiri kuya takamboita panapa kuya kutakaita panapa pakutanga chitongwa panapa mwana weuyu mubudirwa wakwari kuita wakatanga ndi mai
wachiuya wachibva kuchechi akabudirwa wachindiwa pamba wachitiwa wakandiuraya panguva yehondo Israel baba. Nyaya iyi yakapinda. yakapinda Zvamuti taure makazvitaura. right Ati kusvikira tazosvika pekuti chiendai kumba munofambe right kuti mugadzirise chii zviri kunetsa pamwana. Saka hatisi kutanga futi nyaya baba, totanga futi panyuma. ndazwa manje ndakuchenda manje Ini chivada kuzwa ndepekuti chiri chakakutadzisai kuti muende kunofamba sekutaura kuti kumirana kwakaita chii. kumisa kwakaita ndekuti uko takaenda kwamukotsa njere wakati imini chibatanai imhepo iri kufamba asi chibatanai modini pamwepo mobvisa mari ndozoya kupi kumusha kwenyu tozogaisa saka isisu tega manje dzedu mari atudi kuungisa asi iwo awa manje kutibatire pangu manje hapana kuungisa mari saka isisu takwatamira ngokuti hapana mari tena Right, alright. ende kugadzirisa kwandanondiswa kuti kuzi ndirapise ari kurwara hosha ipi mwana Aiwa, izwai baba. Patakasangana pekutanga. Ndo pamakabvunza mibvunzo yese yose. Kuti tizosvike pekuti takawirana kuti taakufamba. Ini dzese nyaya dzakazvinzwa. Ati, unless muri nditaura kuti makazoita mamwe matare. Mabva muno. hatina Because kana makabva munomubarira maifana kuita chete ranga rine kuenda kuona muranda. zvino ndipota Saka ini nyaya enda izvo. Wazwa shamwa dzakawana baba. Wana baba warutaura kuti isusu tiri kuunganidza mari but iwewe kuunganidza mari. Ndo pane nyaya. ndakamukada kufunga pakuzi 1000 something Sunga yomari. Ndo wekutaura baba kuti isusu tiri kuunganidza mari but iwe hausi kuunganidza mari. Pamusoro Yes. handizivi kuti inini ndinotsvaka mari ndiri ndiri murwere urwere hwauri kuziva Sakumbikete mameta kuenda kuna chiremba kuda kupuruvha kuti mwana ari kurwara nei. Dai tati kuziva kuti mwana ari kurwara nechakati, there is no need then yekuenda kuna chiremba. Asi mese kuenda kuna chiremba kuda kuti muende kuti mubvunzirise mutaurirwe chokwadi chodii chokuru. Takamira mabira takada right now chokwadi hapana because hapana munhu atanongera. Iwewe dambudziko rori kuita uri kufamba wega. pamusoro iyi Wambira uri kufamba wega wonouzwa zvaurikuudzwa kupi uku because kana wakumira pamberi apo uchitaura kuti ava dambudziko vanoriziva wanofanira kubhadhara iwo usingabhadhari. Uri kuti mwana ari kurwara ndewako. Uri kuti iva mambo ini handina kuti ndati dambudziko vari kuziva ndiri kuti muri kuona petakaenda kudare petasangana na chiremba inini handina kuvanongedza but tichingogara kudai wakazi imi neuyu wakanongedzawo vanhu true muri kunetserei mwana uyu but izvakashakuizera my issue ndeyekuti wakanongedzwawo zvinhu kunetserei mwana ndise ndozvakataura. Asi issue yedu haisi yekuti akanongedzwa ndiani. Issue yedu yekuti kuti zvinoda kugadzirwa zvigadzirwe parudiwa mari. Saka mari inofanira kubva kunani. Ndo pane nyaya iyi. Because vari kutaura kuti mari isusu tikatikunganidza but iwewe tikakutaura kuti chiisa mari yako wakuisa mari. mari yako yosati ndeyekuti ichabve kuchangamira ndiri kuwadziwa anochangamire Tiri kusimbakaisa newe kuti uri dambudziko. And the family yatobvuma kuti tiri tese padambudziko iri. Andika ngatichiite macontributions ekuti tigadzirise chii nyaya iyi. Andika iwewe futi ndiwaudza nyaya yako wakutanga kutaura kuti ndibhadhara imi because ndimunodzaya nyaya. Asi at the end of the day ane mwana ari kutambudzika ndiwe. Saka uri kuti ina endai panze apo mugare panze apo monditaura kuti maronga kuti mukunganidza mari sei. Because apa pana nyaya yekuti tinoda kutanga nyaya yekuti wese time tichitaura. Hapana, chiri kudiwa apa imari chiremba aite mari.
chienda ipanzapo mutaure panzapo kuti muri kuronga sei nenyaya yekuti mabhadharo chii mari then to masazi kuti from there takuita sei endai panzapo mobva mamutaurira uchapatamira yako mari pakati taane mari yakati sofa pasara mari yakati by musi wakati inenge yapo chiremba weta basi endai panzapo next